akafamba pana rorini vaigara vari 15 akafirwa nevabereki saka aigara namai nini asina kupedza chikoro achisenza mukashop kaibikwa sadza achibomukira kuhuni asati atanga basa achingoti sinzei musoro akaona inga ndimadza vekutenga sadza nezuro vakapfeka maglasi ezuva vaine cheni muhuro zvikanzi zvimwe kastoma irida kutenga tokupai chii nhasi ikati ndirikuda kutaura newe asi ndirikuona kunge uri bhizi nhasi ikati ndogona kukumirira unondiona kumota kana wapedza basa zveshuwa achingopedzawo madza iya yakamirira zvayo akasuka fast achimhanyira kuda kunonzwa nyaya yavo zvikanzi uri kupiwa mari vabereki vako vari kupi zvikanzi vakashaya zvikanzi ndirikuda kukubatsira musikana akasvika sewe vachiwanza nyaya ichiti ndogara kuSouth Africa ndine 2 days ndisati ndadzokera ndirikuda kutsvagira basa unenge uchishanda muhotera zvikazotaurwa mberi kwacho haana kuzoteerera isati yapedza kutaura madha Lorraine zvanga zvakumunonokera madha ikati ndauya kuzotsvaga vanhu 4 nditori nevamwe 3 vasikana ndobva varonga pekusangana masikati acho mangwana Lorraine akanomira paya pamusika panotengeswa tsunga 3 hours akuora moyo akatanga kufunga apo nzara kubuda mumba makuseni anga adya mupunga akati madha iyeye chete inenge yakachinja pfungwa akutoda kudzokera kumba zimota ramadha rakabva rasvika richiratidza kuti ranga riri kurasika nekuti ranga raakumudarika zvikanzi pinda tiende girls tanonoka hatiti hamuna mapasipoti hatidi kusvika bhodha kwadoka mota yakarohwa uchinyatsonzwa kuti zveshuwa inobereka tsoka umbushoni kwatiri kune zvakawanda zvinokashamadza zvinochisa zvinorovesa neana miri kuno kuseri kwebhodha mukoma wangu masikiri hazvina kuchipa aiwe vataurere masikiri mota yaifamba madha vaya vachiridza dzimbo dzacharamba vachigutsurira musoro vachiita kunge vachatamba vakati girls kumashure kuenda kunyarara asi pana ari kurwara kana kuti muri kunyara vakati long distance inoda kufamba vanhu muchifara vakati handina kuzokudza zita rangu munogona kungonditi bosti asi ndinonzi tina anga ari kumbera akati tatenda mwakati Christina Lorraine akati Lorraine vavaseka bostina mumwe akati Barbara anga akagara naChristina ndokutanga kusununguka zvavo mumota vachienda senge Lorraine anga atotaura nyaya dzekunyepa ndobva vapfuura mabhodha maviri vasina kumbobvunzwa mapepa bosi madam T vakati ngatipfuure nepagaraji timbotenga chikafu vakatenga zvese mafull chicken zvese nemahafu girls tapedza kudya ndopadzikatanga kukotsira bosi T ndokurova mota havana kumbomira polokwane kupfuura bela vaiziva nzira vakazonzwa girls Lorraine Christina mukai tasvika zvikanzi tasvika girls welcome to South Africa umbushoni kwatiri kune zvakawanda zvinokashamadza zvinochisa zvinorovesa neana miri kuno kuseri kwebhodha mukoma wangu masikiri hazvina kuchipa aiwe vataurire masikiri girls taburuka dzakaratidzwa mukadzi akatsvuka zvikanzi munofana kumuteerera plus futi munofana kuchangamuka akati munotaura achitaura shona yakabhenda obva atora vasikana 2 achisiya Lorraine natatenda zvikanzi imi muyai ndikuradzei kumba kwamunenge muchigara ndobva avhura zigedhi vamwe vasikana 2 vanga vasara zigedhi rine zijuraho rekuti aone chero munhu ari mukati nemasecurity nemaziputi aye ekubereka zvekuti wakanzi wapinda auzofa ukaoneka zvikanzi vane mafoni siyai nemunhu angasiri kuseka ndobva vapuwa tuhembe tudiki twekupeka dzakaita sedzinopfekwa nevanhu vada kuswima Lorraine aida kuramba akazodepa nezimbama rakarohwa akaona rima zvakanzi vanotorwa mafoto asi zvakanzi vatanga vanoitwa makeup vasati vanotorwa mafoto Lorraine akati sister ndokumbirawo kutanga ndakuona isisi
mukadzi uye mutsvuku akati okay uya muofisi, zvikanzi basa racho handisiri nzwisisa please, zvikanzi sorry zvako nana, ndikutozviona kuti wakauya kuno usingazive, vaiziva dai vakakuudza wanga usingabvume. Pano panoitwa basa rekutengesa madrugs nekurara nevarume, munotorwa mapicture oiswa panonzi paintaneti, murume anenge akufarira anobhuka deti obhadhara mari yake asati asvika pagedhi. Vamwe vanotobhadhara kuti urare nembwa yake kunyanya mavheti, vamwe nyoka, vamwe mabhiza kuti vaite mari, nekuti vazhinji vacho vanenge vanonamata chechi isingateedze murayiro yaMwari. Kana wapinda pano kuti ubude zvinonetsa, pane vasikana 4 vakarewa last month vachida kuedza kutiza ndima kwaya kuzoriplesa. Joni kwatiri kune zvakawanda zvinokachamadza, zvinochisa, zvinorovesa neana. Miri kuno kuseri kwebhodha, mukoma wangu masikiri hazvina kuchipa aiwe. Vataurere masikiri aiwe. Joni kwatiri kune zvakawanda zvinokachamadza, zvinochisa, zvinorovesa neana. Miri kuno kuseri kwebhodha, mukoma wangu masikiri hazvina kuchipa aiwe. Vataurere masikiri aiwe. Joni kwatiri kune zvakawanda zvinokachamadza, zvinochisa, zvinorovesa neana. Miri kuno kuseri kwebhodha, mukoma wangu masikiri hazvina kuchipa aiwe. Vataurere